adopina mvura. Nenda sambas. Oisa ichi. Chakanzi uyu. Chaniswa. Maruva, fresh flowers. I'm not a fan jangu, but I really appreciate. I'm not a fan of maruva, name famous. No. Yes. I didn't even put drink anything. I didn't even finish my food. I'm saying that's the best. Oh. Also put my stuff with meat and then like potatoes with the mustard. Hi Nene, how are you? Let's go and shall go. raD. That's so good. Yeah, mate. It's really amazing. Panogoti nemunhu one. Nene uri one chete, ndikuona uri one chete. Nene ndikuona uri one chete. Are you one? Are you the only one? Two na Ashley. D ndeupi zviya? Mira ugomunzwa. Mira ugomunzwa D. Auchamuzivi D naye Ash. Naye Ash mumbori vanganiko. Ndingoona iwewe na Nene muri two. I only see Lulu. Mwanangu Luluka. Zvokwadi vedu wenditenderewo gore rinouya chero panoti 2024 muna October. Please ndikudawo GoFundMe yekuti tenge zidombo ziguruguru rakanaka zvekuti zidombo tobva tabika chikafu chakanaka ma7 colors toita kugadzira guva raLulu Edwards. Please my diaries, tine mwana wangu ari panapa and gore rinoya wandokurega kwese October tivawoti tirove guva guys, torova guva remunin'ina wenyuzvu remwana wenyu raLulu Edwards, nekuti chipoko icho chichanetsa, guva ranetsa remwana wangu yeyuzvu. Hai, hansana mbona zvakadaro. Ndaona imwe bhutsu mumaraini umu, ndadambuka ndati ndikakomenda ndingakwenda ndotukwa zvangu. Ndikwauri kwakomenti yangu pane bhutsu yandazoona, ndangoti zvinhu zvacho ndezvakaoma. Saka mwana uyu kugadzirwa guva next year guys. Nokuti violence yandiri kuona handiyoba. Guva rinoti rigadzirwe next year remwana wangu uyu azorerevo murugare, nokuti kugena kwaari kunenge kuri kupisa. Kuri kupisa kugena. Aiwa, zvinhu zvacho kuti utanenge azvifunga nguva iyi, kana kuti azviwanepi, kana kuti zvaditochiya kuti nei mwanangu Lulu shwa chimbovatavo one day muguva mako, imbovata one day zvaro, kungomuka nokungofamba kudai, kungomuka unozviwanepi zvinhu zviya zvose zviya. Hanzi anobhowa. Anzani anobhowa. Ndachiuya ndichiwana ndaoma Simba. Ndandoti Lulu kati Lulu habhowa yake. Lulu habhowa asi kuti unoda kugadzirwa guva akubhowa habhowa zvake. Anotoda kugadzirwa guva rake chete avate murunyararo. Ndo zvaanongoda. Handizivi kuti bhutsu yana sindinenge ndinoizivira samwe bhutsu iyoyo. Hamunoti ndeyani asi pane kwandoizivira. Ndakanga mauti bhutsu iyi ndonyatsokuizivira papi chepo pati ndanzi chibhutsu ndoiziva. Asi kuti ndikomendika ndati ndotukwa naminoti ndiye ndozotukwa nevanhu. Asi ndanzi kuti bhutsu pane kwandoizivira. Ndachiya kuti kupi. Asi pane kwandakanyatsa kuzivira kuti bhutsu ndoiziva. Handichazivi kuti ndokupi. Asi ndanyatsa ndoiusiva. Hanzi modena. Kuna dena ndadi zvangu naileti. Unambodena unini ndati torati pane kwandinyazoizira but handichazivi kuti kupi, asi pane kwandoizira. Right guys, ndine guwa randinaro panapa. Ndoda titaure nhasi seSunday kudai ndotaura nyaya yeguwa iri. Handika guwa iri nderemunhu anonzi D. Itasitara sara yekumberi uko. Handimaona guwa iri mukanatsa kuriteereresa guys, mukaribatisa guwa iri kai iguwa rinogona kubatsira iwewe, rinogona kubatsira inini. Guwa iri ndo guwa chairo kuti chero paupenyu zvikaita sei hatifanirwi kusiya guwa iroro. Handimaona aiwa nditi ndikukomeni mai weekend ndingakwenda ndobva iyo iri Sunday kudai. Handimaona saka guwa iri
Anomaona ukariteereresa guhwa iri rinogona kubatsira iwewe, rinogona kubatsira tese pano. Anditika guhwa randinoda kuudzai nhasi Sunday guys, andi tasara only about 14 days, right? 14 days kuti tipinde muna 2024 takupedza 2023. 2023 anga ane maproblems awo guys, anga kamira nawo, anga ane maproblems akanga ude chimbomira tara please imbo ayo guys musandidisturb guys, munoda kundiluzisa focus, mbomira kutaura zvenyaya yebhutsu inatodarika pa inotodarika kwazviri guys, imakudzoka zvemuchitwa yekupi kudii bhuta meno imbosere nezvebhusi mbotoro nyari kutaura iwe leti ndikubloka uye bodo zvakaoma. Saka imboteerera nyaya kutaura izvi zvebhusi hazviperi ani maona. Saka 2022 asi muri vana satani che muri miedza ende muri miedza zvindiri kuona kutaura nyaya yangu ndiri kuona kutaura nyaya yangu panapa guys, ndiri kundidisturba ndobvisa macomments kana guys asiluluka asirembona zvakadai pano pasi handisati ndambozviona uye bodo nikisi guys nikisi sho right. Saka nyaya ndiri kudii, nyaya ndiri kuda kutaura nezvayo ndekuti ava ndo vanongondikonganisawo nyaya yangu, anoda kutaura nezvayo ungona basa rose pano ndimaona kuda ngodiluzisa focus nezvandiri kuda kutaura panapa ndimaona right. Saka nyaya ndiri kuda kutaura guys ndekuti tasarigwa ne14 days tipedze 2022 andika tipinde mu2023 tipinde mu2024. 2023 we guys auya nemaproblems ake anti angana wakawanda zvokuti du vamwe vakafaigwa nawo. Ndakupa nikikiri slip ndontenga 4 vamwe vakafaigwa nayo 2024 vamwe vakafaigwa nayo 2024 2023 vamwe havana kufaigwa nayo anditika. Asi ndangoti ndingoya kusimbisana nevamwe vanhu 1 or 2 paguhwa randiri kuda kutaura nhasi. Tida ngondisimbisana nevamwe vavasi kuti zvinhu zvanga zvakavaomera muna 2023 hapana chakafamba muna 2023 anditika. Do not give up guys andika, don't give up guys, musa give up musa give up guys. 2024 ari kuuya, rambai makamira panzvimbo yesilinda, rambai makamira panzvimbo guys. Zvinhu hazvirambi zvakadaro anditika. Vakawanda vakachema muna 2023, vamwe vakagwara muna 2023, vamwewo vakawina lot muna 2023, vamwewo vaifara muna 2023 kusiyana kweupenyu anditika. Asati to give up hope anti. Saka munhu andiri kutaura kuti ndinoda kutaura nezveguhwa rake masikati anhasika ndemurume anonzi David guys, anonzi D wandanyora osho, ndiyo ndoda nditaure nezveguhwa rake nhasi. Mukatisa murume anonzi David uyu guys anga ari murume anga akashoreka andimaona, murume akanga achishoreka, anga ari last born kumba kwababa vake. Asi ari last born kumba kwababa vake kudaro akanga achivengwa nababa. Andisanamboona vanhu venga last born yake kusvika pakumutenda anofudza makwai nemombe, madzikoma ake akagara. Kazhinji mwana we last born ndiye anoprotectwa pane zvese zvaanenge achiita achinzi vakuru ngavaite. But mwana wanga ari mwana anga akavengeka, aivengwa nababa vake chaivo chaivo zvokuti ndiye anga ari mufudzi wemombe, oita kuvengwa nemadzikoma ake. Mukaverenga nyaya iyi yake munyatsanzwisisa madzikoma ake chaivo anga akamuvenga antimaona. Asi mukatarisa munguva iyoyo pakanga ari David uyu aive neushingi umwe waive nawo, aive nekusa give up kumwe kwaive nawo, ko aive nekuramba akamira panzvimbo kumwe kwaive nako, kokuti aiti chero zvinhu zvikaoma, chero vanhu vese vakandirasa, chero vakandiramba ndiramba ndakamira panzvimbo. Inove inogona kuve situation yaungu akatakura iwewe yekuti chero zvikaita sei antika vanhu vese vari kukurasa. Vamwe vakaraswa nehama dzavo muna 2023, vamwe vakarambwa nevarume vavo, vamwe vakarambwa nevakadzi vavo, vamwe vakarambwa nevana. Right now mama families they are not even talking. Vana vamwe havasitana nevabereki vavo right now muna 2023. A lot happened anditika. But ndangoya kuti ndizokudzawo mudikani kuti ramba wakamira ukada kufunga kugive up ka chifunga uyu David akati afunga panguva yekuti anzi munzvimbo yavo yese antika ari munhu anga asina nebasa rese. Asi kwakaita mumwe munhu 1 anditi akanga auya akanga achinetsa munzvimbo iyoyi, akanga achityiwa andi rakanga riri bhuli raibhula vanhu vese panzvimbo apa
zvokuti hapana munhu aitaura anything. Hanzi aiti pese paasvika munhu uyu aidestroya, pese paasvika aifamba neumonya hwokuti ini ndiri monya, ini ndinobhula, ini ndinokuita zvese, everything ari munhu one. Aityiwa nevanhu vese munhu uyu. Handi munoona munhu anonzi Goliathi uyu. Angari Goliathi angari zimukwimba zimuhwataku rerume rakanga riripo, rakanga richingoti hakuna munhu ari challenger. Handi munoona but nekushoreka kunga kuina David mukati make, mushure mekunge nzvimbo yese area yese yashungurudzwa nezimunhu iri pasina aigona kumudefeata. Handichimaona David uyu akati indoda kumboenda kunorizama. Iye David uyu ari kunzi anga ari munhu akashoreka, kamunhu kadiki kafupi kalast born zvako. Handimaona ari kunofisana nezihwekwende rerume. Munozoti zvivindi zvaakaita antika zvanga zviri zvayanzi you're talking to me, thank you, because ndiri kuda ngotaura nevanhu 1 or 2. Antika zvivindi zvaakaita murume uyu anonzi David uyu noupfupi nehulast born nekuvengwa kwanga akaita. Munoziva kuti akaita zvivindi zvokuti pane chinhu chakanga nacho mukati make, chaaifamba nacho mukati make, secret yakanga anayo yakanga isingazikamwi nevanhu vese. Vanhu vaimuvengera physical appearance yake, vanhu vaimuvengera maybe matarisiro anga achiita, kana kuti ndokuilast born, kana kuti kanhu kapfupi ndo zvavaimuvengera, kana kuti uyu mufudzi wemombe ndo zvavaimuziva ari. But havanange vaziva kuti mukati mechimukomana ichi, mukati mechimufudzi chemombe ichi mune chimwe chinhu chikuru chakanga chirimo chaaitemba nacho, chinove chinhu chisingazikamwi nevanhu, chinozikamwa newe naMwari wako. Hanzi David uyu akasvika kuti ndoda kuti challenge murume uyu, nyika yese nzvimbo yese aingadzirirwi nemunhu one. Saka pashayiwa here amuchallenge nekuti vaishandisa maoko, vaishandisa maoko avo vachiisa njere dzavo. Akati inini ndoda kuti ndiende kuhondo ndinosangana naro. Vanhu vese vemuarea semunhu anga asina basa vakati mutumei uyu, murege aende anogwa hondo nezimunhu iri, zvingofira kwachagara hana basa, mufudzi wemombe uyu anoita nezveiyei. Madzikoma akati dei atokurumidza kuenda because vaisamuda vaimuvenga. Denga atoenda anofira kwasadzoka, vakatohopa nekuusha kuti dei akaenda kanoita one of the victims yaGoliath anofira ikoko. But asati aenda akanamata, akadedza chakanga chiri mukati make chaaiziva iyega kuti anacho. Akati Mwari, honai hondo yandatasana nayo, honai giant yandatasana nayo. Tasemwe zvandizvi ndingori kamunhu kafupi, kamunhu kasina nebasa rese, kamunhu kanoshorwa nevanhu, kamunhu wonje kanotobengwa vhina baba wako. Ndiri kuda kunosifisana nemunhu uyu noti munhu uyu anetsa dzinza rose. Saka tomira sei? Mwari vakati unoziva kuti chi, I will equip you, ndichakuequipa inini uinde kunofesana negiant iri. Vanhu vese vachinzwa kuti Goliath, David ari kunofesana naGoliath, I'm sure dei anga ari muzuva ranhasi tikadei tikutotaura tichitaura kuti anopenga, tikadei tikuanalyza nyaya dzake tichitaura kuti moti munhu uyu anopenga ere. Iyi ndo inonzi mental health issue, iyi ndo inonzi depression, iyi ndo inonzi bipolar. Kamunhu kakadai kachinofesana negiant rakadai, so giant rauraya vanhu, raterroriza vanhu, moti anotembei. Iyi ndo mental health issue dei anga ari mazuva anhasi dei tichitaura tichidaro. Animaona, but panguva iyoyo akapfekedzwa, achipfekedzwa hembe dzokuenda kunorwa negiant iri. Anditi muzoti kana uchinda kuhondo guys, unopiwa pfuti, unopiwa mahelmet, unopiwa mabulletproof. Hanzi chikomana ichi nokuti chakanga chine zvachaivimba nacho mukati macho chakati handisi kuda zvisi zvamuri kundipa izvi. Mundipa magrenade, mondipa pfuti, mondipa hembe dzamuri kundipa, handidzidi. Chandiri kungoda chete inini, I just want reckon nematombo angu maviri. I'm sure data tirisu nasi tele chakafa nekuseka, tele chakaita joke David uyu, chakamuita joke of the jokest kuti anopenga ere. Makamboona hondo inorwiwa nerekeni nematombo maviri, muti munhu akada nekuti tinenge tisinga understand zviri mumunhu, tinenge tisinga understand zviri mukatikati memunhu zvakadzika. Chatinoona inyama yemunhu, tinoona Lulu Edwards zvaanonyora, but mukatikati makadzika makati muzivi, probably she's a very quite a nice person. Anoona pana panenge achizotamba zvake. Animona, tinoda kujaja because of outside appearance. We don't want to take our time to look at the inside appearance yemunhu kuti yakamira sei. We only want to see what is outside, what we see physically. Zvatoda kumhanya nazvo kokumbochekawo zviri mukati memunhu tione kuti uyu munhu uyu alright kunze akashata face yakabva yanguka chokwadi ane mhino, but mukati make cheko munhu yakamira sei. We don't have that time. Tine nguva yekujaja, right? Vanhu vasika vakati uyu munhu kungoenda kunofa zvake, moti anotowanikwa achinomira negiant iroriya. Akati ndibvise izvi zvamandoshongedza izvi, ndiri kungoda dombo rangu inini nesling chete, matombo angu maviri nesling ndo zvandiri kungoda, zvimwe zvese izvi handisi kuzvida. Antika vakati zvinotogoitawo nharo naye sei iye ari kuenda kuhondo kwazvinhu zvaari kuda. Vakamupa rekeni dzake nematombo ake. Munoziva kuti apiwa rekeni nematombo ake maviri akaita sei? Haana chimwe chakaita,
akapfugama muimba yake yemukati akadana kuna Mwari akati Mwari makandipa gwaedhe kuti ndindosangana nemunhu uyu makandipa task yekuti ndindosangana nezimurume iri ratyiwa nemunhu wese Mwari handina futi handina chii chandinacho raitinawo matombo angu maviri nerekeni chindikundisai victory is mine because you God you are never a failure you have never failed in your life you are always winning saka inini if I represent you I have to go and win toda kunowina haana zvakawanda zvakaita izvi akazvita ari ega mimba yake yemukati hakuna munhu akaziva kuti kune nyaya iriko munhu uyu ane munhu wakutaura naye vakangofunga kuti kuinda kunopera kwake achidhere kuinda kuhondo rasvika achinda kunosangana nejaindi rake Goriati anzi anoti achiona David akamira mberi kwake anoseka anomuandamaina obva aseka oti mune shavire kufa here chii chamanditumira ichi anonyatsa kunonzi kunyatsa munhu runyatso kutarisira munhu pasi kuti ndochi chamuri kunditumira ichi masaka munonzi kuti tauni yenyu yese mashaiwa munhu angazokurepresendai muri kunditumira munhu ndosisika 1 achibva afa sesvosve ndakamutarisa rinenge svosve mumaziso mangu akaandamaina munhu because akanga achitarisa outside appearance haana kuda kutarisa inside appearance kuti afunge kuti chivindi chemunhu uyu chekuti asimuke sezvaari sesvosve rakadai so anoya kuchenjana nejaindi rakaita seni munhu rudzi ari kumbotembei haana kuda kutora nguva yekuti afunge izvozvo angofunga kuti uyu ndo mudestroyer handitomboitika na second ndinenge ndapedza naye second chaicho ndinenge ndapedza naye ndo zvakazviudza haana kuziva kuti the surprise coming zvanga zvina Mwari mukati zvanga zvakagadzirwa kudhara zvanga zvine tafura pamberi pazvo haana kuziva kunonzi battle line yadrowiwa David achibva neukoko Goriati achibva neukoko vachinosangana pakati kudai so andichimaona zimunhu rakabata muchiuzi David Goriati rakabata muchiuno kudai so rikaseka vanhu kudai so rikaseka mafilistia rikati nhasi toda kutaridza kuti muri makawadhi vanhu vejinza renyu David nechemumwoyo aingonamata kuti Mwari victory is mine you said I'm an overcomer Mwari munotaura makataura mukati mesoko renyu kuti Jehovah Mwari 1,000 will come on my left side and 1,000 will come on my right side but when they flee they are going to flee on one direction. This is what is going to happen here Mwari jaindi riri mberi kwangu iri nhasi ndiri kurondongora jaindi riri kumberi kwangu iri nhasi ndiri kuriputsa ndo zvaingoita angari munamatoke wanga uri nechemukati kunonzi vachisvika kusangana kudai so painzi vari pamwe kuti vasangane varwire ipapo David akasimuka akatora sling yake akatora matombo ake akanangisa pajaindi kungotora rekeni kudai kunangisa paforehead ejaindi kudai akanorova nedombo rake paforehead rejaindi jaindi richibva rati ngurungundu pasi ndobva radonha pasi ndobva rafirapo zvino zvakatyamadza vanhu vakakatyamadzwa because remember totaura munhu anga akashoreka munhu asina basa munhu anga ari mufudzi wemombe pakanga paenda masoja aive nemari pakanga paenda masoja airema pakanga paenda masoja makuru akanga akabva kutraining vakasvika vakaurayiwa vese kwaenda munhu asina basa iri ivhura garaji chimira ndimira pamutanga maburutsa vasipinda mugaraji animona vakati kwanga kwaenda masoja vamwe akanga achirema aive nechiremerera chaiyo akanga amira aripo anti munoona vakaenda havana kudzoka kuhondo asi munhu asina basa uyu aenda kuhondo akanodzoka handimaona ndoda kuti munyatsokuona chinhu chiri mukati why am I saying this ndiri kutaura nezvegore ra2023 handiti kuti you have something that is in you une chinhu chiri mauri iwewe 2023 yes it was not a good year for you 2023 yes wakachema 2023 yes a lot happened tisingazivi but you know what you have something that is in you that you should activate andika activate that thing that is in you andika chinokunda zvinhu zvese chinokuudza kuti iwewe yamodza nekongara chekuti uchamira 2024 wakafisana nemajaindi achauya uchafisana nehondo dzichauya uchafisana nezvakawanda zvichauya but uchakunda because of the thing that is in you is the thing that is in you vazhinji vane kuandamaina panze kuutasa munhu panze kudai so obva atoshora kudai vadikani amuzivi zvinhu zvakatakurwa nevanhu mukati vanhu vakatakura zvakawanda mukati umu vanhu vakatakura zvishamiso mukati hanzi jaindi radonha rikaondomoka pasi rikanobatwa kudai temperature kudai rikawanikwa richinzi rapera achisina mweya rafa jaindi hanzi vanhu vakapembera nyika yakasunungurwa nemukomana akanga asina basa iwewe wakanditarisa unogona kusunungura mhuri yekumba kwenyu nhasi iwewe wakanditarisa unogona kusunungura family yako nhasi because of the thing that you have the problem is you undermine yourself you don't know what you have you undermine yourself unoteerera zvinotaurwa nevanhu zvokuti hauna basa iwewe unotaurira zvinotaurwa nevanhu zvokuti angaitei iyei what does she have chii chaanacho iyei chinguri akaenda kudiaspora 20 years haana kana chanju chaanacho ndo problem yaunayo
unoda kuteera wakapedzwa mongo nenyaya yevanhu vanotaura zvapasina kuswera kunzoko. Tinoteerera kumashoko evanhu too much, and along the line mashoko evanhu they end up distracting us, they end up distracting you, zvokuti vamwe venyu mune magrenade amuinawo mukati, mune magrenade amakatakura mukati, but tinorasika. Ndokana ndichiudza tira nenyama tikachekwa tinobuda ropa tinokanganisa, tinorasika. Asi chikuru ndechekuti kana uri muzambiringa unodonha uchimuka, muzambiringa unowa uchimuka, haurambi wakavata. Chikuru kumuka kana uchinge wadonha. Vazhinji venyu makadonha mukabva madonhera tu, makadonha mukabva mavadonhera tu. Toda kuti nhasi activate that is in you. Antika, the devil has come to flash to us mari. Akati flashira mari Satan. Now everybody is chasing after money. No one is chasing after God anymore. Vamwe yes tirimo mukati meshoko ra Mwari, tirimo muchechidze kwa Mwari, but umwari matiri hamusisina. Wakatiza kwangosarigwa nyama yepanze. Umwari wanga uri matiri waimboshumira matiri, waimbotaura matiri wakuchisina. Iwe unozvizivira. Changosara idemere kunze. The title yokuti anongoti aiwa ava ndimuvhangeri, aiwa uyu munhu wa Mwari, but mukati mako munhu wemukati unozviziva kuti umwari hamusisina. So what am I saying? I'm saying 2023 guys, ngatidzokere pamberi paMwari. 2023 apera, handizivi kuti akuperera sei 2023. Umwe akuperera nekuchema. It's never too late to go back on your position. Antika, chemera position yako. Mutsa Mwari kuti Mwari ndoga ndiri kutadza, Mwari ndega ndiri kukundikana, Mwari ndiri kutadza semunhu nyama ndega, ndimutsei Mwari, ndisundei, ndipushe, ndisimudzirei Mwari, ndidzoserei panzvimbo yangu yandaive ndiri Mwari. Activate ichiri mandiri, the secret person in me Mwari yamakaisa. Activate so that people can not only see the outside appearance, can see something chiri mukati. Mwari waone chiri mukati. Iwewe maybe you are a breakthrough to your family, you are a breakthrough mumba mako, you are a breakthrough to a lot of things, but because that thing is still dead, chakadona, chakavata, chikaramba chakavata, hauchakwanisi kuchimutsa wega, because tira nenyama tine simba ridi parinogumira. Wakuda mubatsira no activator simba riya kuti rimuke udzokere. You are a beast on your own. If I'm talking of a beast, I'm not talking a beast rakaipa. You are a beast rekuti paunoshika kudai so mutsindo chacho unoitika, paunoshika ukataura kudai so just your voice, just a word from your mouth, zvinhu zvinoteramira. Paunoshika even uri nasina basa, paunokomanda so paunotaura chinhu munhu listens to you, even vane mari vanowarara, because you have something in you. Because you have that, this is why you are the target of the devil. The devil wants to fight you left, right and center, wants to take that thing away from you, because you are powerful. The thing is, you don't know that you are powerful. You undermine yourself. You listen to people that laughs at you. You listen to people that mocks you. You listen to people self-esteem yako. How you don't know how powerful you are. You don't know what type of a beastie you are. Activate the beastie in you. Do not allow the devil to it's easier, yes, I know, said than done. Because in the last 2 weeks also, I was battling with the same issue that I'm talking about right now. Kuti ndakanzi what ndadoni. Kuti ndimuke ndega ndaitadza. Ndakaza pesa nachaga army. Yepana pa army yakamira neni. Kuti guys ndega ndikukundikana. 2 seconds odzidzika. Mwari ndatokundikana. 2, it didn't even take a month, guys. Azvinamboita mwedzi. But because I was the target of the devil. Why was I the target? Because he saw there was something in me. Manga mune chimwe chinhu changa chiri mandiri chitorimo nanhasi chaaitoona, and he was trying by all means to destroy me. He was trying by all means to distract me. He was trying by all means to silence me. Guys, it's not easy. Musime kunge waita yeah. Ndifureo garage. Musime kunge waita ngikiri zvaunenge waita. It's not easy kuuya pamberi panapa zvandiri kuita izvi uchitaura sekura Mwari, because the devil, that's what he wants. Anokutarget over kusquasha, okukandira pasi, okutora self-esteem, obva ufunga kuti ndakanotaura ndisekwe zvangu nditaka kurangaridzwa zvokuti paya ukazodai last week. Mwari wangu ndimwari wanhasi, ndimwari vanhasi, and tomorrow and forever. Havarambi vachiraramira zvinhu last week, havarambi vachiraramira zvinhu last year, havarambi vachiraramira zvinhu 3 years back. Mwari wangu ndimwari vandinorarama panguva inoi, ndimwari vanoda kuona ndamuka mangwana ndakamira sei, mangwana ndichamuka riri sei. Ndo Mwari vatinonamata, ndo Mwari vatitaura nezvavo nhasi, ndo Mwari vandiri kuti vari mauri iwewe. You are powerful mudikani. Ramba kudzikisirwa nevanhu, ramba kudzikisirwa nemashoko, ramba kudzikisirwa nemagosti achanga achinyera pamusoro pako antika about a lot of things. Ramba uri panzvimbo, ramba wakamira. The reason why you are the target, I told you, you are the bomb, you are the goat, you are the goat, so you are the target.
And then you are going to be, my problems will keep on coming. But let me tell you, Vadikani, no permanent, no situation is permanent. And they will only come temporarily. Hakuna munhu wamakambona chinza shungudzo nekusingaperi pano. Hakuna munhu wamakambonzi kwai afuma akafana kuti atuko. Hakuna munhu wamakambona chinzanzi azosekwa neFacebook akafa. Hakuna. Because everything is temporary. Nasi zvinoitika mangwana tatoka mata mubva tenda pane chimwe chinzvimbo. Nasi kwaitika chinyuwani mangwana takanga mata mubva tenda pane chimwe chinzvimbo. The devil is there to attack us, Vadikani, and then you will never stop. Especially if you are somebody and something really unique. Mukati mako. Tine vamwe vanhu vari unique so mukati mopenyu wedu. Tine vamwe vanhu vari unique mukati melife dzedu. Vari unique zvokutodaro. Zvokutodaro. Vari unique zvokuti akasvika panzvimbo kudai so kunzi asvika panzvimbo. Asvika panzvimbo chaipo chaipo antika pane change. Refuse mudikani kuti kana uchinge wasvika panzvimbo udzikisirwe pasi. Ani muri kunzwa? Usabvume kudzikisirwa pasi, usabvume kutarisirwa pasi, usabvume kuramba uchingojajwa nezvinhu zvakare. Usabvume kuramba uchingoyeuchidzwa zvinhu zvawakaita. Hanzi kuna Mwari, when you are in Christ, a new creation, a new creature. Whether wakaita zvawakaita next door nezuro, nasi wadzoka pana Mwari, a new creation. Wakitosikwa kucha, watizoga kucha. God does not look at your past. God does not look about yesterday, what you did yesterday. Mwari ndimwari anokuramira nhasi, tomorrow and forever. Unabvumidzwa kudona, but haubvumidzi kuramba wakavata. Kana wadona, make sure you rise. Rise up. Go to God and cry. Chema uti Mwari ndivhurirei. Activate that beast in me. Mwari mutsai munhu wemukati. Ndimutsirei munhu wemukati Mwari. Zviendeke. Vazhinji venyu mune mapowers ekuti pamunosvika nzi you were given snakes power to stamp upon snakes and scorpion and they will do us no harm. You have the authority and power. Makapuwa simba rekutsika pamusoro penyoka nezvinyoda zvisingakurumi. Look at the power that you have. Just look at the power, guys. Let's imagine this. A cobra. Not the most dangerous snake. Mungu, black mamba, ne cobra. Iwo chitsika musoro we mungu. We black mamba. Black mamba uchitsika kudeso ne musoro ichifa tinochika nyoka tese. That is the kind of power that you have. That is the kind of power that you were given for free. That is the kind of power that you possess. And murkunza. That is the kind of power that you possess. Musashungurudzwe nezvinhu zvepano panyika. 2023 years yanga isina kumira zvakanaka. 2023 years yakakuchemedza. 2023 years wakasangana nerufu dzakawanda wanda. Wamwe vanyu makanga makatoudzwa kunzi izvo zviri kutovhunduka uri kukwata. Wakaudzwa kunzi 2023 une kwakafa mumwe munhu. Uri kuziva kuti family menyu gore rega rega kunofa vanhu. Gore rinouya nezvo zvatinouya not settled kufunga kuti ndini here next kana kuti handisirini. Hausi kuziva kuti achanga ari next kufamily kwenyu ndiani. Mira ndikuze, you don't have to be afraid. Relax andika chingomeka shoto kamira panzvimbo. Usatyiswe na Satan because the devil is there to frighten us. Tinovhunduka tinokwata, tinovhunduka munoziva kuti pane shiri inouya pamusoro pemba yangu. Inouya shiri yoyo usiku yochema kunge mwana so yochema unoona vana baboko ngonobva wamukanzi shiri nandidi inochema kunge mwana wangu ini ndine ndakafawo kuvata hopedza umambo. Ndita kumutwa naivo vachitonditi shiri hanimuona ndotoziva kumuka noti kunzi shiri yacho inini ndito anditomboiwe ndinotovata ndotoziva kana ndamuka. Dei kwanga kuri iwewo mudikani nhasi unotanga kutomhanya kuenda kumwanga kutsvagana nasekuru tembo wefeka kumhanya kuenda kumwanga unotsvaga kuti Mwari kumba kwangu kune shiri iri kweri uchema semwana because ndo zvatiri hatizivi zviri matiri. The power that is in us. Ndinorangarira mumwe munhu achinditi munoziva hatina zvivindi zvandinazvo zvaunazvo so denda ndine zvivindi courage yaunayo zvivindi zvaunazvo so denda ndine zvimwe zvinhu zvaunoita zvimwe zvinhu pamwe panhu paunosvika so zvivindi zvakadaro because ndinoziva nenga ari mandiri. Pachinzi apasviki mutime yecovid guys kuchinzi musafambe maitya musafambe pasimbe ndipfeka mask ndichitaura kuti muzati tikatisina kujaira china tinochijaira kufamba ndakapfeka mask pachandoza chambondisvitsa pari Mwari anondichengeta. Yakauya covid ikapera vanhu vakatsakatika vakawanda wecovid I stood ndakaramba ndiripo ndikabuda handinambovhira ndakarwara covid because I knew the person that was in me. Ndaiziva munhu akanga ari mandiri panguva iyoyo. Ndaiziva munhu akanga ari mandiri manguva yekuti handina pachandosvika ndakapiwa simba musoro pezvirwere inini. Zvirwere will come and bow down to me. I am not going to succumb to any diseases. I am not going to succumb to any COVID because greater is he that is in me than the one that is in the world. And indeed it happened.
time yecovid munhu wese aichika kufamba, munhu wese aichika kubata munhu ruoko, munhu wese aichika kuita sei. But nefaith yandakanga ndinayo yandaifamba nayo panguva iyoyoka, people vachara zvakati ndaini nechemwoyo mangu Mwari ndoziva zviri mandiri. Muimimi muri mandiri, kana musina kundirasa mari muri kufamba neni, ndimi mandisvitsa pa ndichabuda ndigopinda zvakanaka. Ndaipinda ndigobuda pasina chaitika. I'm trying to motivate someone today. I am trying to talk to somebody else nas. Kuti ningokudza kuti wona mudikani. Antika life inouya nema ups and downs. Life inouya nema challenges. Antika ta 2023 I don't know what you have been going through, or should I say I don't know what you are going through, but chandinoziva antika chandinoziva you were given that power. Activate the power. What are you using your power for? Unaro simba iroro rekuti namo no ndiri kuramba namo. Namo is not part of me. Namo is not part of my portion. Namo, you don't belong to me. Handidi namo, you have that power in you. What are you using your power for? Simba rako rikutishandisa papi? Because that power tinaro. Takaradza power rezvakanaka rekuti tisimuke tiende kumberi tikavhara mwenje woyo takanomutsa simba risiriro rekuti simba redu tichimuka kudai so tine addiction Facebook. Pa Facebook what are we doing? We are just terrorists. We are terrorists pa Facebook apa. Takaratisa simba rekuti upenyu hwedu uchinje tikati no iri no ira rina basa iri. Iri ndori sina basa rese. Simba tukumaya nezviripo masivana. Tese including me. Tukumaya nezvi masivana. Tika activator terrorist. Ndo simba vazhinji vedu ratinaro right now. But that does not mean that you don't have the power to command that sickness that has been troubling you for years and it will vacate. That does not mean that you don't have the power to command the job to come looking for you. Because if you activate the power in you, people should come to you and say, basa should follow you. Ovoti papi, ovoinda shakochino shikasamambo, ndukuda basa, uchinzu unogona kutanga rini. That's what should happen. That's what should happen. Uri munhu kuti unesimba kuti mu family maite nyonga right now hamuna peace. Paunfa kuti ukasvika katora kuti hey guys, ngatitaurei so tisolve nyaya iyi amicably. Everybody neve vanonzi vanopenga vamufangwa kudzikama kudai nokuti pasvika ane rurimi ruri anointed. Rurimi ruri anointed paunosvika and you give power and you give a word, you say a word or you say something, ndoda kukudzai chirano zvitikwa ndiri boss inini, anoteramira paunosvika rurimi rwako chairo kana uri anointed. Anointing iyi guys tinayo. Munhu wese ane anointing iyi. But where are we using our anointing? Tikushandisa anointing yedu papi? Vamwe takato give up. Kutaura tinipa upenyu wangu ashu zvakanaka. We have declared that. Nemuromo yedu. Kuti ini ndatambura. Ndine makore ndichingotambura ndichingotinyamatira murume andimuwani. Ndakato give up muntofa ndiri single. No mudikani. Rega ndikutaurire kuti 2023 yakauya nezvakawanda. 2024 ngave manake kwauri. Unororwa. Hakuna mnhu asingaroorwi. Unororwa. Just know where to press the buttons, the right buttons to press. Know the right buttons to press, the right people to talk to. That is secret. Mwari. Pinda mcloset makoto na Mwari wako. Uone kuti atipedzi 2024 tichaura shumiri. Problem yatina yose sina sise vanhu ndakudzai. Tinoteerera vanhu stereki kuti vanoti chii. Tinoverenga comments stereki kuti vanoti kudii. And we become frustrated. We activate anger instead of activating chinhu chiri mauri chekuti chikupe simba rekuti right Mwari. After everything is said and done, one thing that I know, I still know kuti within me murimo imi Mwari mukati mangu vanhu havasi kuonai, but I know kuti murimo ende muri kufamba neni. Now I want you kuti Mwari musumuke mutimirire. We go and activate the anger in us. 2024 ngarive gore rako recelebration. 2024 ngarive gore rako rekuporeswa. 2024 ngarive gore rako rereconciliation. 2024 ngarive gore rekuti kana wanga uchaga basa, now declare your job. Enda kubasa rauri kuda. Kana wanga uchida kuchinja basa,
chichaga basa rauri kuda uchiudza Mwari kuti Mwari ndakatopedza inini basa randiri kuda ndeiri wotomuudza neuniform yauri kuda kupfeka Mwari usati wawana basa iri kuti ndoda pane uniform inopfekwa zvakadai Mwari inenge yakandifita yakanaka kudai so go and claim your job, go and claim your husband, go and claim your wife. Vamwe vana vakatorwa nemadrugs kunzoko, go and claim your children back. Let's learn to live in peace and harmony. We have done a lot of nasty things. We have done a lot of bad things as people. Tirivanu, it's in our DNA. Sometimes tinorasika. But do not ever allow anybody to judge you or to throw you into the deep end because of something that you did yesterday or something that you did last year. God keeps no records of that. It's a just God. It's a God full of love and mercy. And murukunzwa dzokerai pana Mwari muti Mwari tadzoka ini ndakutanga kunamatira 2024 yangu gore rangu garitange zvakanaka rigopera zvakanaka nokuti along the way ndataura kuti you are going to be the target of the devil. The moment you go back pana Mwari uchiti Mwari ndadzoka, I am now activating what the power that you have given me, you eventually become the target of the devil. Achafamba newe left right center, achakutorera zvinhu zvaunodisisa, achakushingurudza zvekutodaro because he wants you to give up. He wants you to bow down to the lesser power. Tell yourself, I'm not going to bow down to any lesser power. There is only one power that we know. There's only one God that even the demons, they bow before that power. Even Ivaroi, they bow before that power. Even the devil himself, he bows that power on that power. We are going to bow down to one power. That is the power of God. We are not going to bow down to any lesser power. Any lesser power, it's a no. But tell them to bring it on. Bring it on. Bring it on. Greater is he that is in me than the one that is in the world. What they can do, but they cannot touch your spirit. Because your spirit in a muridzi wayo akaigadzirira zvakaigadzirira. Your spirit haingotambiwi naizvo kudaro. Tinovhunduka pasocial media patovhunduka tokwatiswa tovhunduswa tokwata. Hey, it's high time guys vadikani tirambe kuvhundusana Satani. Tinovhundusana zvisina nebasa rese. Zvisina kana nebasa zvatinovhundusana nazvo. Kune zvinhu zviri important kumusoro kudengako. Pane zvinhu zviri important zveupenyu hwako iwo zviri secretive zvako iwo zvaunoda kuti ugare nazvo iwo wega. Zviriko. 2024 Mwari dei vatitranyasha tese kutanga neni kana ndichitaura kudai guys, I am also talking to myself. Musafunga ndikutaura nemi chete, I am also talking to myself. Patinotsiurana nesoko rinouya kwauri rigoyani kwandiri. Hanzi kuona soko raMwari chitaurwa richisiya musoko raMwari munondo nobaya maTV ese parinobaya rinosiya something. Ukaona soko richitaurwa uchibva pano uchidzokera use zvauri, there's a problem dikani. Tsvaga kuti problem iri papi. Panotaurwa soko rakanaka raMwari, soko reupenyu, rinova kukubata mbijani. Ndoda kuti muone how sick we are as a nation. Tikutaura zvinzokurudzira 2024. How many are we? We are 98. Pandatanga kunyora kuti huyai kuguhwa. Taita vangani? Vanasati vanzwa guhwa racho kuti nderei. Taita vangani? Because we can't see that we are the target of the devil. We can't see that the devil wants to use us. He knows automatically with the moment I go and listen pakutoka chakanaka ndinovaneta change of heart. He does not want that. He wants me to stay a devil. He wants me to stay a charlatan. He wants me to stay ndimuna kaipa. Na izvozvo panotagwa soko zvinhu zvaMwari zvinobohwa. Soko raMwari rinobohwa. Asi dendanga ndauya nesoko raMati Mazuru, regosipi yaMati Mazuru, dendanga ndauya nesoko raLizika Seke kuti uyandikupei juice ingadei takaenda. That is how we are being wooed by the devil. Like play. Because zvinhu zvenzira pami zvonakidza. Zvinhu zvenzira yakamanikana zvinonetsa. But anyway, each to their own. Tinongorangadzana tichienda, but what I'm saying is usatendere maproblems akwa 2023 kuti apinde newe muna 2024. Regerera vese vakakutadzira nokuti iwe wacho hausi mutsvene. Une vakawanda vawakatadzira, but vamwe vakatokuregerera muchinyararire. Create a clean heart in you. Pray to God and cry to God uti Mwari
Create in me a clean heart, Jehovah. I want to go back to you, Mwari. I want to come back to your throne, Jehovah. Ndoda kutambura, ndoda kuwanishimuka ndiri pamuri. Nokuti mumba ya baba venyu, munotaura kuti mune dzimba dzakawanda dzekugara. Muimba ya baba vangu mune dzimba dzakawanda tinokwana tese. Kana muine imba yangu yekugara, Mwari, hakuna chandibvisa murumu yangu yamakandipa imimi, yamakandigadzirira. Makati makandipa simba rekutsika pamusoro pezvinyavada nenyoka zvisingandirumi, simba rekutaura rekuponesa vanorwara, simba rekuti gomo siduruka ubva. Network, I think network iri kurachitiza. Network I think iri kurachitiza. Anomaona. So, toda kuti ungozviudza izvozvo kuti simba ira makatipa Mwari, simba rekutsika pamusoro penyoka nezvinyavada kuti titsike tisingatirumi. Simba iro 2024 Mwari, I want to put all my energy nesimba iro kuti zvinhu zvangu zvindinakire. Mwari ndiri kuda basa. Network iri kurachitiza guys, network iri kurachitiza. Mwari ndiri kuda basa. Mwari ndiri kuda marriage. Mwari ndiri kuda kuti zvinhu zvangu zvinake mumba. Mumba mangu hamuna peace. Vamwe venyu mudzimba umu hamuna peace. Every day ihondo nemurume. Daily. Kuti mubvunzane nemurume kuti hondo yacho tikumborwirei, hapana chinobatika chiripo. Friendships dziri kubreaka. Mukanzotsvaga chaiko kuti chiri kuitika, hapana chiriko chihombe chiripo. The devil is just trying to come in between and divide people. Saka ari kungopinda pakati achikwanisa kungouya kuti aparadze vanhu chete. Chiripo chinobatsika kuti vanhu vangatoti chiwa takatadzirana panenge pasina angada kuchitarisa. I've looked kune nyaya dzakawanda dzatinoita pasocial media panapa. Wona kuti wona kuti at the end of the day antiwana nyaya chaichai hapana. Vanhu vatukana, vanhu vagwabvurana, vanhu vese, but nyaya chaichai you deserve all this hapana. Anditika tinoda kumeso tino the devil ari kuti ataka, ari kuti punza, ari kuya in the form of human being. Network iri kuenda guys, saka chiregai ndichienda zvangu because network yacho iri kuita ichishungurudza. Andimoona network yakuita ichishungurudza, chiregai ndi close zvangu nditi vedu vevadikanika ndangoti ndingowanawo 1 or 2 people vandoda ngoti nditaurewo navo nhasi zvabva zvazvichindinetsa. Like I felt like talking to you guys, I felt like talking to you but I did not know what to say. But ndanichinzwa kuti pane vanhu vari kuda soko irori. I could feel it. Ini guys ndinogara ndichiudza ndinozvinzwa, ndogara ndichikuudza ndinozvinzwa zvinezvi. Ndanichinyatsofeel kuti there's pane vanhu vari kuda kunyatsonzwa soko iri. I did not know kuti ndotaura ndichiti chii, ndotaura kuti ndinotangira papi. Till Mwari vazondipa kuti let me go come here and motivate somebody. Ninyaya yekuti une simba riri mauri. The thing is simba riri mauri mukati harisi kunze. So isati rione rinozikamwa newe. Iwe wacho simba iri unaro but you can't use it. You can't exercise it because unotya condemnation. Guys, network yanisa yatisa. Network yanisa yatisa. Saka ndizvona chida kuti tingotaura guys, muve nezuva rakanaka and mukoma masimba kana makatarisa please don't use the page you must treat, I beg you in the name of God. Do not use the page you must treat. The reason why ndakubvumidzwa kuti muuye pano because it's part of your therapy and it's part of your recovery. I am somebody who loves people munhu wese anditika, so you come uchiziva problem yako kuti therapy yako inofamba, so ndinokupa platform because I accommodate everyone. Azviitwe nemunhu wese, but kana mazopiwa don't abuse those that mapowers amunenge mapiwa. Anditika musa abuse mapowers amunenge madini mapiwa. Musashandise kunoningira kuno komenda mumaraini nepage. Anditika nokuti zvinogona kuzotinetsa mangwana makomenda kumwe kwatisingadi kuenda. Anditika muchangouya pasocial media, you don't know what is happening. Please refrain and please don't go and comment nepage kune vamwe vapage. Handizoti chiripo here guys, chimwe chekuti ndasirira ndataura, but ndangoti tingoonesana zvedu nhasi, tingoonesana nekungoonesana kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Anditika Mwari vari mutungamiri nemubatsiri wedu, hatigoni zvese but tiri kupa kudzorana nekutsiurana. Anditika nekuonesana, but tinotadza tese tiri vanhu venyama, asi chikuru kudzoka pamberi perudo rwaMwari kuti Mwari vatiitire zvakanaka nekuziva kuti Mwari havazombotisitiri tega, vanesu pese patinofamba. Anditi dei waifamba neni semunhu ari kufamba newe, ndakakutiza kudhara. Vazhinji vedu vanhu vatakafamba navo kudhara, tichifamba navo kudhara hatichisiri kufamba navo isu, vakatitiza kudhara. Vamwe vacho tisi takavatiza kudhara because tiri vanhu vanotizana, vanhu tinotizana. Asi ukafamba naMwari, Mwari havafoka kusiya. Ukafamba naMwari pese pauri vanewe,
vanenge vakamira newe. Havana kufanana nemunhu kuti kana zvaipa vanotiza. Munhu kana zvaipa anotiza. Munhu kana pasina benefit pamunhu anotiza. Mwari vanogara newe, vanofamba newe kusingaperi. Pese paunongochiti zvinhu zvangu zvichikumbira zvakanaka, zvinhu zvazodai, vanomira newe Mwari, vachikuitira zvakanaka, vachikugonera, vachichinda zvakadaro, uchigwa hondo, zvichinetsa zvakadaro, vanomira newe. 2024 vadikani ngave gore rakanaka, mazibasa ra14 pa 14 days. It's a lot of things you guys are going to happen. This is the time that you need to start praying right now, because utori pachagate. This is the time right now, because patiri kuenda pari crucial. 14 days zasara idzi, the devil is targeting and akamira, and he has kuzobvumirana wakawanda kuti vade kuona 2024. Achatogwa nehondo kuti haumupindi muna 2024 momo, achakupinza muna 2024 momo, 2024 momo uchichema. So 14 days musati hakwasara nguva shoma dzakawandisa. It's like eternity dzakawandisa, because a lot of things are going to happen pamazuva asara. So this is the time madikani kana anenze venganzwa. I knew kuti pane vanhu vandokutaura navo, I don't know, 2, 3, 4 ivavo mutori bhoma kadaro vandandazodza soko iri. I don't know who you are, I don't know you, I don't know what you are going through, but muridzi wesoko tora soko rako, because I don't know your history, I don't know you. So kana rauya rakanangana newe, it means nderako. Nasi, you are the soul that God is looking for. And chika dzokera pana Mwari. Soko richitouya riende padombo. Mwari vanotanzi ndakashaya chichandishumira, kana ndikasaya achataura soko rangu, achandirumbidza ndichasimudza matombo. Though this is the extent that God is willing to go. Kuti kana pasina achasimudza zita rangu, ndichasimudza matombo, acharumbidza inini. Saka poso munzwere matombo ekurumbidza Jehovha isitiripo. Let us be those rocks. Ngativei matombo iwayo, marocks acho iwayo achasimudzwa naMwari kurumbidza, kutora rumbidzo dzake. Kana iwe usingadi kuvarumbidza, ini zvangu kuda kuita dombo richasimudzwa iroro kuti tivarumbidze Mwari, nokuti upenyu hwedu huri mumaoko ake. Semadiaries, we are unique. Ndoda kuti muzvizive kuti kana uri wepanapa, you are unique. Hauna kufanana nevamwe. You are very unique. Unique in a way whereby inini wacho chaichai ndinototadza zvokutodaro zvokuti munotombondikumbukira, but still I'll come back and tell you to be in the right direction, to come back and not to ramba wakavata, kukusimudzira kuti dzokera panzvimbo. That's how unique you are. Hazvingoitwe kwese, kumwe tinokurudzira kuti hande tinoataka, hande tinotuka, but pano tinosimudzira kuti honai vadikani, ngatidzokerei pana Mwari. That's how unique you are. Kana utori mudhayari, utori munhu ari unique wakakosha, activate that button in you, activate that beast in you, activate that prayer woman in you, activate that power in you, activate that anointing in you. 2024, in this cell together. 2024, in the goodness and mercy will follow me all the days of my life. You want also the goodness and mercy of God to follow you pese paunofamba, pese pawasvika paonekwe ukuru waMwari, kunaka kwaMwari kuburikidza newe. Munhu asina basa, munhu anonzi nevanhu hana kana basa, munhu anonzi akashoreka nevanhu, munhu anonzi akashata nevanhu, asi chiri mauri chakadarika wedhiri kuti kushata. Chiri mauri, munoziva kuti God does not look at your outside appearance. God does not look at your outside appearance. Iyi nyama yedu iyi, mino yako yepoint, muromo wako mino yangu wombei, God does not look at that, because He created us all. Ndiye akatisika, anotoziva zvatiri. Zvatinosora tisekana nekuti kana zvakupedza nguva. God does not look at that. God is moved by our inner person. Our inner person is the one that moves God. Mwari is not even bothered kuti uri yellow board. God is not even bothered kuti wakatakura kumasoro. God is not even bothered kuti wakadzidza zvakaita sei. Zvinhu zvinodarika nyama inoora. Takapiwa nyama kuti ibatsire mweya. Asi pane pekuti mweya muridzi achingatora nyama inoenda kuvhuko yakabva inoora, to show kuti haina basa. Malooks, beauty yoyo inosvika pakunodyiwa nemujuru kutaridza kuti hazvina basa. Zvinhu zvepano pasi, zvinhu zvepano pasi. Pane zvinhu zvakakosha pamberi paMwari. Ngatikoshesei izvozvo zvinhu zvakakosha. Ngatikoshesei zvinhu zvakatikoshera pamberi paMwari. Izvi zvimwe zvisazvina basa izvi. Muchallenge yeMwari. Tell him kuti Mwari, simba irataugona sisimeli vaya kuti matimi munoti makatipa simba pamusoro penyuka, neniwo simba iri ndinaro Mwari. I want to exercise that power. I want to see that power. I want to experiment that power. I want to experience that power in me. Udza Mwari.
kuita zviitike. Be the change in your life, be the change in your family, be the change in your marriage. Sandura zvinhu zvawachema nguva yareba, wanetsekana nguva yareka, wafamba kunganga kumaprofita kwese waenda. The problem is not going away. Chimbotraya simba riri mauri, chimbotraya simba riri mauri. Haridi mari, harina charinoda, rongoda iwewe nesalvation yako chete. Haritomboti 30% kuchikubatsira, roda iwewe uri wani. Vadikani, hamene kuti mazuva tiri kurarama aya ndekupedzisira here kana tichiripo panyika yenguva yakareba here, handizivi. Asi chakagonaka kuti let's be prepared kuitira pazvinoitika tinenge takamira panzvimbo. Toti kutsva panyika, toti kunotsvazve kugena, it won't be too much for us. I don't think we would love that. So vadikani, zvandananguya nazvo kindikudzei. Mwari akuitirai zvakanaka, Mwari akuchengetedzei. Tosangana zvakare mangwana tobva kuchechi. Taswera kuchechi zvino, taswera kuchechi nhasi. So tangotiwo ngatimbopfurawo nepadhayariziwo tichisimbisanawo sevamwe vedu tichienda takadaro. Andimona, you see the reason why ndimuchiti ndandindi kuchechi ndichitaura kuti ini chechi ndinoenda nokuti ndinodzoka. Handifambiri zvakawanda, handisi mutsvene. Chechi akuende vatsvene, kunoenda munhu anorwara, kwakafanira kuchipatara. Kuchipatara kunoenda murwere atinotsvaka dhokta nemapiritsi ndaenda kuchipatara. Kana uri mutaura wedu, kuchechi kunoenda isusu vari kutsvaga Mwari, vari kutsvaga nyasha, vari kutsvaga kunodzorwa, vari kutsvaga kunotsiurwa. Ndisi tinoendako kunotsvaga kuti ndoti nhasi Mwari makandigadzirira chii, munoda kutaura nemi chiti kudini, ndokundonowa. Kana ndakagara zvangu mumba, ndinodarikwa nesoko raMwari, ndinodarikwa nezvakawanda zvangu vaida kunditsiura sei Mwari. Vatisi tese tine chipo chekunzwa Mwari vachitaura nesu. Vamwe hativanzwi Mwari ava kana vachitaura nesu. Hatitooni difference yekuti Mwari vataura ndimwari here vataura pakati kuti ndiani, tichingoti hamene zviri kuitika. Saka I go there because ndinoda kutsiurwa, and each and every time when I go to church panopinda chete ndodzoka ndine something new, ndodzoka ndine chimwe chinhu chokuti handidi kupinda ndidzoke ndisina chandawa, ndinenge ndatamisa nguva yangu. Ndoda kupinda ndidzoka ndakabata chimwe chinhu, ndakomberegwa singaiti ndingafunga kuti neni ndakomberegwawo, but within my spirit chibuda kuchechi something was telling me kuti I need to come and talk to 1, 2, 3 people. And I was asking God kuti nai Mwari ndotaura kuti I did not have anything to say, ndotaura kuti kudini, and chichi kuitika I don't know, but I needed. And then the word came. Zvaramba zvichingoringa musoro mangu nyaya yaDavid. Okay, you want me to talk about it? I came here I talked about it. Vane situation muri kuziva, vari kubhetla magiants ari kumberi kwavo vana Goliath, vari kumberi kwavo vari kubhetla giants, makomo emaproblems ekuti muchati mumakunda sei. Imimi muri kuzviziva, ini handizivi, but you know. Tipinda kupai, mbotrai tipinda kupai, muone kuti achishandira. Just try this tip, because tip haina kubva kwandiri, kune kwayabva. Kumusoro kumuridzi woupenyu ndiye ari kupai tip. Inini I was just used as a vessel. Ndangoshandiswa hangu semudziyo kuti ndikusvitsei kushoko racho iro ndingokupai. Handimona, kazhinji ukazondibvunza mukazana chara kazhinji kacho ndatokangamwa ndisingazivi. Ukandibvunza mangwana 30 minutes after ndabva panapa, handichazozivi, ndokana ndichibvunza zvangu zvinoita kungouya. Handimona, and this ye difference zvanga zvatiza. Ndandai zvatiza kunzwa kuti nditori kure distance. Ndaitokudzai ndokachiti guys, this is dangerous. Point ndasvika is dangerous. Ndaikudzai vakaona maiti ndikutotamba, but I was serious. Zvandinotofila kana ndiri pana Mwari nezvandinofila, ndinotonzwa kuti Mwari hapana, upuwapo hwaMwari hapana. Chero ndakada kuti nditowa kuti ndikukundikana, ndotowa kuti ndikukundikana, but Mwari ndiMwari vakatinakira. Handichika tese ende vanokuda ende havakusiyi ende havana favor. Usafunga kuti vana favor uyu vachisiya uyu. Instead yekupedza nguva yedu tichisimudza Mwari, tichirumbidza vanhu, tichifolowa nyaya dzevanhu, kupedza nguva yedu tichipa mbiri kune munhu wenyama, kuswera kuti tichipa mbiri imbozvipowo 30 minutes dzekupa mbiri kuna Mwari, just 30 minutes. Because kubva makuseni kusvika rivire tinenge tichiri pasocial media, tinenge tichiteera maplatforms evanhu atinoda, tichivarumbidza zvisingaiti, tichiona Mwari chaiye pavari, but you can't see the God in you. Starting from today, you have to shift your focus. Start seeing God in you. Don't see God kuno mumwe munhu. Hamusati manecha here vadikani, kuti Mwari tikumona kumitira zvakanaka chokwadi. Mwari ari kumitira zvakanaka every day. Unoti Mwari ndamuona zvinhu zviri kuvaitira every day, uri kurumbidza umwe munhu. Ko iwe ucharumbidzwa nani rini? Ndoda ngokuvhura zvangu maziso. Iwe ucharumbidzwa newe rini? Chimbotora 30 minutes. Awana dzatakakuwandisirai 30 minutes ngoti Mwari, I'm giving this time to you. I'm dedicating this 30 minutes Mwari kwamuri. Ndoda kutaura newe.
ndoda kutaura nemi tiri two Mwari. I want a me time yekuti imimi muri Holy Spirit makadaro pandinotaura Mwari munondinzwa because you are all over. Bvisai kurumbidza vanhu kwakanaka chose, kurumbidzwa zvishandwa zvaMwari kwakanaka chose. What about you? What about you? Ucharumbidzwa nani rini? Uchaonawo umwari mauri. Uri kuona umwari hwevamwe vanhu kuti shuwa varumbidzwa vanhu ava shuwa zvinhu zviri kuvaitira chokwadi honai vazotenga rimwe zimota zibango remota honai chokwadi vazodai ko iwewe Mwari uchaona Mwari mauri rini? Uchaona umwari mauri rini? Onayo Mwari uyu, tsvagai Mwari uyu, chimbodedicata time yako kuna Mwari, chimbosiya kudedicata time yako kuna SIS MELLY, chimbosiya kudedicata time yako kune vamwe vanhu, chimboita dedication time yako yese kuna Mwari kuti God today is all about you. It's all about giving you praises, Mwari. And when the praises go up, His glory comes down. The moment you praise Him high, you talk good about God, you tell Him all His goodness, His glory comes down. You start seeing things happening. Sometimes you don't need to pray. You just need to worship and praise Him. And the moment as the praise go up, His glory comes down. You just need His glory to come down and touch you. And you start seeing things and experimenting and experiencing things that you have never experienced before. That's how God works. Right, Vatican. Love you so much. Bless you.